Mamuka sei ruzhinji rweZimbabwe. Mamuka sei vana veZimbabwe, mamuka sei. Ndibaba chinogurei. Inzwaika varume. Tinoda kutaurana chokwadi pari zvino izvi. Tinoda kutaurana chokwadi. Kune munhu asingaoni haoni. But tinoda kuudzana chokwadi fair. Nyika yaparara iko zvino izvi. Muri kuona here gemu raakutambwa neZANU-PF naMnangagwa nevanhu vake. Audio inokumbira kuti muifambisewo pese ifambise audio iyoyi. Muri kuona here hunhu hwakuitwa neZANU-PF naMnangagwa kuti waakudyira kuparadza nyamutemera kuodza. Alright, kana kukanzi kwaizoya new government inotangira papi kana vanhu vachiparadza nyika kusvika palevel rakaita sairori. Iko zvinezvi muri kuona kuti vari kutaurira nyika kuti tiri pamasanction. Vanofamba vachiparidzira madhara nemachembere edu kumamisha uku nemumastriti nekumatowns kuya kweripuwa kuya. Vachitaura kuti nyika tiri pamasanction. But iko zvine tarisai muone kuti pazvinhu zvishoma izvozvo zvatinofanira kunge tichisimudzira nyika yedu, zvatinofanira kunge tichisapota nyika yedu, zvatinofanira kunge tichivaka nyika yedu isusu. Kana ari president ane musoro chaizvo Mnangagwa nemaministers ake, dai vanga vari vanhu vane chido chekuvaka nyika, chekusimudzira nyika, shuwa ungaita mari yemaresources enyika, upfumi hwenyika, kuita upfumi hwekupota uchichengeta iwe, kuita kukipa, kungotora mari yemuduro renyika uchibhadhara maorganization akasiyana kuti asapote kuti Mnangagwa urambe uri pachigaro. Zvine musoro here wabereki? Ngatibatsiranei. Zvine musoro here zviri kuitwa izvi? Kana imimi munosapota hanyu munoti munosapota iye Mnangagwa wacho, munomusapota kana ZANU yacho munoisapota. Zvine musoro here zviri kuitwa izvi? Muri kuzviona zvine remangwana rakajeka here? Murume uyu wakutoparadzira kuenda chaiko. Iko zvino uri kunzi wakutenga mahwindi, wakubhadhara mahwindi, kutora mahwindi uchisa mumaroad block uchivapa mauniform emapurisa. This time ndinoda kutaurira vana veZimbabwe, hakuna chinonzi mapurisa, hakuna chinonzi road block. Mamisai nemapurisa acho, mapurisa ari paroad block, mamisai varume. Musambomirira zvemitemo zviya kana majeri achizara anofanira kuzara. Zvokufashukira zvokushapo kuenda vanhu vanofanira kuenda kunochengeterwa pasi pomuti. Majeri azara. Varume, mapurisa ngarowe pamabhodha, mapurisa ngarowe pamaroad blocks. Mwana weZimbabwe kana uchindidzwa, mapurisa ngaamamiswe pamaroad block. Mapurisa ngarowe pamabhodha. Any road block yamunongoona muZimbabwe, hapana mutemo wekushanda never. Judiciary yakaparara kudhara munyika, musanyeberwa. Hakuna polisi iri kushanda. Ifake polisi iri munyika yaiya. Hakuna polisi iri kushanda, ifake polisi. Vana matanga ise ZANU-PF officials, vana vari muzvigaro muZANU-PF. Mapurisa ese vana vari muzvigaro muZANU-PF. Muhurumende umu, zvepamusoro futi. Mamilitary vamwe, mashefu vana vari muzvigaro muZANU-PF. Vana maministers eZANU-PF ndo vakabata government yese. Musanyeberwa, road block ndedzenhema. Vari kutora mahwindi vachisa pamaroad block tu mahwindi nemapurisa vosanganisa kuti mahwindi aziwe nhamba nemotikari dzemunzvimbo nemotikari dzepachi. Saka mamisai nemahwindi acho, mamisai varume. Ndinoda kuti vakomana vechirume fambai muri magrupu, matimu nezvikwata. Wana mai sungai matrauzi, mabhurukwa, sungai mahovhorosi. Garai nemascrewdriver mabra, mabhurukwa, mapendi. Vasikana vanasisi, garai nemascrewdriver mabra, garai nemapanga ma6 okapi 6 gear mabhurukwa, mapendi. Musajairiwa vana mai, musajairiwa vana baba. Vanhu ava inhema, vanotaura nhema, vanhu ava kunyeba. Vari kuparadza upfumi hwenyika. Wachinyebera iko zvino vari kubhadhara mahwindi. Iko zvino vakabva kubhadhara ma-MP. Iko zvino vakabva kubhadhara madzimambo. Iko zvino vakabva kutenga motikari vachigorera vanhu. Sanction ripi rinotaurwa sanction iroro? Handiti maiona vanhu vachiri pasina chamisa. Musingavasunge, musingavaise majeri. Maidi kuvasunga muchinda kumasvingo yavo yatinayo vanoziva. Garai makanyora zita rake. Nyika ikanaka tikumuda muchinda yeyo. Haiti pasina chamisa yeyo. Nawo taakuchiti pasina Mnangagwa. Abhasha kumembera bhasha. Taakuchiti pasina Emerson, pasina ye. Even varume muchipinda murodhi, slogan yedu ndiyo pasina iti. Handiti waita wamwe pasi. Handiti wakabvira kudhara wachita pasina ningi. Vanhu vangani vakafayo. Mujuru chaiyo akaita fani. Imba inotsvaya mujuru minisa, mujuru akatsva zviri fani imba yamujuru apa. Akapiswa sei? Achibva kubhora mujuru akasvika tambwa nyowani akapiswa.
zvokutanga ane masimba akakudarika iye. Wakamuuraya zviri pachena wakanyebera nyika kuti imba yatsva. Azokanganisa nekutanga akarara azodai kuti azodai. Wakanyeba kunyeba wari wana munenge wakauraya mujuru. Solomon mujuru. Wakauraya Tongogara. Wakauraya Herbert Chitepo. Wakauraya nemahachi. Wakauraya maministers akawandisa zvokuti ndiwakauraya vanhu ava. Vanapota gesi vese vaya. Maministers aingonzi aita accident ichitumwa nemapfuma eZANU-PF nezvimoto zvaingotorwa zvezvidhina zvakafashira zvomumaspirit vachitumwa vachita sei vachiningirikina vachinzi afa nekenza afa nechichi. Mukatora mukana weCovid-19 kuuraya magenerals, macommanders, macaptain, mabrigadier, malieutenant. Nasuno mukutora mari muchibhadhara nyika muchita mari zozisi zvipatara kuri puwa hakuna chiriko. Manesi haana mari, maticha haana mari, zvikora hazvina vasiri kudzidzwa. Apana dzidzo iri kuchikora. Unofunga kuti ticha kana asingava mari ungapa mwana professional education here? Nesi kana asingava mari ungarapa here zviri professional kana doctor? Ngatitaurire vana veZimbabwe kuti varume vaya vari kuronga madhende akasiyana siyana, vari kutenga masabhuku, vari kutenga machifi, vari kutenga mahwindi, mari yenyika ndoko yakusenza ikoko. Saka vana veZimbabwe ndinokumbira kuti mumobilize maneighboring countries edu, vanhu verimo maopposition parties vari munyika idzodzo, maneighboring countries edu, vana venyika idzodzo vatibatsire kuvhara mabhodha. Vana vemavhenda muvhenda umo muLimpopo tinokukumbirai nemwoyo waMwari mutibatsire kuvhara Beit Bridge. Vanhu vari kuPlumtree tokumbira kuti mubatsirane navanhu vari kunhingirikini Botswana, muvhare Plumtree vari kunhingirikini uko kuChirundu, mutaure navanhu vekuBotswana navanhu vekuZambia, muvhare Chirundu, Machipanda nyamapanda. Kana vakasunga dzimwe nzira vakavhara dzimwe nzira, mwana weZimbabwe pinda nemusango, pinda nemumarwizi nemusango. Damburai waya dziri mapinjishidzi, vhurirai vanhu vakomana, magweja magweregwere, damburai waya idzi vanhu vapinde. Madhiraivha emabhazi, madhiraivha emagonyetsi, mahwindi mishikashika nevamwe, takurai vanhu vaende kwavari kuenda. Ende vanhu ongororai mota dzokukwira, ongororai dhiraivha kuti ari kuendesai kupi. Akada kukutisai mhepo, ndirai naye umupisire mota imo mustreti, akada kutengwa neZANU-PF. Maovheti ari kutaura kuti aiwa iwewe must step down man. Munhu unotambira pachigaro kuita sokuti Zimbabwe yacho ndeye kwamunangagwa yakasiyana baba wako, kuita sokuti nyika yacho ndeye family. Mabhodha ngavharwa varume kutotanga musi wa 20, musi wa 20, musi wa 30, musi wa 2030. Zivai kuti varume ava kubvira 30 na 31 vanenge vakaita vari vachizama kuti vanhu vatadze kufamba zvakanaka. Vanhu ngavafamba vakagadzirira mapetrol bomb, maokapi, mapinjisi, mascrewdriver, machinyi zvakasiyana siyana. Vakomana vanowana mukana wemaakisesi emapristoni. Isai muhomwe, isai muhomwe mapristoni, zvidya zvehuku vakomana, lodhai madara. Pavanenge vakakubatai paya vachifungidza kuti vakapusa paya, taimirai mumamise chaizvo muvatorere pfuti idzodzo. Mari yenyika yakushanda kubhadhara vanhu kuti munenge kwapinde. Shuwa here kuti mari yese yegore ra2023 yose yakushanda kubhadhara vanhu nekudhisa vanhu, iri kubva paminerao, mataxes, pesi, kumitero nekune zvimwe zvinhu. Dushu ngariende mhani, mari kuda remunhu pfenei nemakudaro ngariende. Simusatanist Emerson Mnangagwa, simusatanist. How many people killed? Kutocha vanhu. Shua vanhu vakanga vaitananisana ningirikini takudzwa kansore nepfuti havana kusungwa. Vanhu vakauraya vakadistra ningirikini mapatsi mwiri wamadzibaba ashandi waGodfrey Karembera havana kusungwa. Mutaura kuti vanhu vari kutaura zvakati. Vanhu vakauraya vangani, vanhu vakauraiwa vangani nemurume uyu. Vanopikisa vangani vanhu vari pasi apa nhasi uno. Kuti kwai nyika inofara. Kuti varume guru chingomira kwai muchingobukura chingotonga. Tokushashangai. Kana waona zvinhu zvadhura kuidza bhuruba rako.
tinodya mapotatoes nemavegetable. Kutaura kwemunhu anoziva ivo munhu akafunda. Iwewe uchita grocery ichibva kuna diaspora ichibva kuna Canada, America, Germany, una China uko. Nemune dzimwe nyika dzakatenderedza. Isu tisoti kwidza bhurukwa rako. Uchakwidza bhurukwa rako emasoni nevana vako neshamwari dzako. Muchakwidza mabhurukwa enyu, muchadya mapotato. Check. Munhu wese musasiya. Hakuna munhu unofanira kuneta kana kuti unofanira kuwarairwa. Satengwa nevanhu ava, vanhu ngavaende mhanda vanhu ava. Ngavaende. Varume ngavaende. Iti ngaende. Nembwa dzake. Iti ngaende. Mumumbwa ngaende. Mubwiri ngaende. Mamumbwa ngawe pasi. Mabwiri ngaende. Machikunda ngaende. Machikunda ngaende. Mabwiri ngaende. Mamumbwa ngaende. Ngasungwe mamumbwa. Ngasungwe mamumbwa. Ngavaende. Tinofanira kuti tizoona nguva yekuti tizosangana vana veZimbabwe tichipembera nekupurudza. Tichifara kufarira nyika yedu. Aona todadilwa nedzimwe nyika so. Tinopuwa mazita, manikinemu, tinodadirwa, tinopuwa mari dzisina musoro, haugone kudhimanda pay. Vana vedu hazanzi dziri kumanikidzwa kuita sekisi kuti dziwane basa kune dzimwe nyika. Dzimwe dziri kumbanikidzwa dzichirepwa hapana kutaura. Vamwe vana vedu vari kungofira kune dzimwe nyika, vari kungourayiwa vachingofira ikoko nyika haitauri. Haina president. Vana vapera kutiza munyika, vana vari kutambura kune dzimwe nyika vachidzungaira. Asi nyika yedu inowerera uchine mukaka. Vamwe vari kupiswa nemaplastiki, vamwe vachikandwa mumigodhi, vamwe vachikandwa mimvura, vamwe vachifira mumigodhi, vachivharwa imomo nemapurisa, vamwe vachifira pabhodha apa. Tinoda kuwana rugare tichimbotaurawo nyaya tichizazizawo chingwa murusero zvataita kare Christmas kana yasvika. Tichibikirwa mumugomo. Haikona zvako mazuva ano izvi. Mukaka waiuya uchisiwa pagedhi. Dairipoti. Tsamba dzaiuya dzichisiwa pagedhi. Ukatenga zvinhu zvakawanda mushopu waipuwa nemabhasira nemaswitsi ewana. Munenge agwa nembwa dzake nemachaina ake ngaende. Chada kuona futi nemachaina acho munyika macho futi. Get away. Wangana tika ndashaiwa ushamwa neChina ndokuti Zimbabwe yafa here. Ine chinji yakaprogressa munyika China. Zvese zvakasiyiwa nemaBritish zvese izvi. Wakaona kupi nyika inotora makambani emaroads ichipa makambani emaministers ayo. 10 years vanogadzira Blair Road, mari ichikopinda. 10 years vanogadzira Masviko Road, Mutare Road. 10 years vanogadzira mbudzi, pambudzi paya roundabout. 10 years National Sports Ground ichigadzirwa 10 years. Ngavaende mamumbwa emani, ngavaende. Vana veZimbabwe ngatigadzirei 10. Mahovhi edu vajamuka, vamira, vasumuka nesimba vanhu vese. Ngatibatsirane nemadhara edu aya, vana mukoma, vana baba vedu ava. Amazuva angu vanhu vaitaura, vanhu vari kutya, vanhu vari kutya. Vakomana vomuyepoefi, vanhu vomuyepoefi, musatya mhani. Daita nomwe munhu ari muyepoefi, vanhu vari kutya baba, vanhu vari kutya. Izvozvo ndizvo zvamunokundirwa nazvo izvo. Kukundwa navanhu vezinafu vanomboita vanhu vamwe maorganization vari kudemonstrata. Ndosaka airport yakagara yakasaririra, yakagara ichisekwa, kusarira seshure mbudzi. Zvinhu zvese zviitwa muairport. Saka uchingoona neunhu hwacho kutenga mafuta ekupima, shuga yekupima, salt yekupima. Yanga ari mapurazi kudhara aya, vanhu vanongorarama pachipurazi munzvimbo dzacho idzodzo. Vanhu vari muairport musingashanduke, musikavhure pfungwa, makanyeberwa tokupa matitle deeds ari kupi. Chinyeberwa nezviwanhu zveZANU-PF zviri muairport umu. Zviwakadzi zvakatora mastendi 10, 30, zvarume zviri muairport umu. Zviwakadzi zvirimo zviri mastendi mangani, dzimba ngani. Zvakashandepi? Kungohura nemaministers nemaMPs nemachairman eZANU-PF. Zvarume zviri muairport zviri mastendi mangani. Wakashanda kupi, wakamboshanda. Vanenge vachikunyebera iva unyebera vachira ZANU-PF kuti atakupai matitle deeds. Api matitle deeds acho? This time ailume nolumira, this time alume nolumira. Mwana wese, munhu wese
andei parodi vakomana vakazara muma neighboring countries vasikana nevakomana. Ndiri kunzwa vazhinji vacho muri kungotaura chete pamamedia, hamusi kutaridza show off yekuti muri kuuya here kumusha, muri kungotaura chete. Shamwari, basa rechihouse girl uri kuita iroro rinopera rinofa. Kana kuti one day uchagarirwa parodi ukaponderwa 4,000 yari kutambirayo 3,000 iyoyo 5,000 iyoyo. Usafunga kuti ukasanda chihouse girl uri kune imwe nyika ugarika maningi, kana ukaita chigadheni boy kana mupurasima muri kusenza imomo, zvichasvika nguva yekupera izvi. Nyika dzacho dzamuri kusenza zvacho muri kuzoda kuti dzamakana futi naAmerica dziri kungopuwa masanction. Muchasvika panguva yekutandaniswa mukarumwa nembwa, rumiswa nembwa futi. Musanangirwa nekutengesa zvamuri kuita mavhenda mune dzimwe nyika umu. Andei tivarwira nyika yedu kumusha kwedu, tisunungure nyika yedu first. Zvindani kuti unosengesa uchienda kune imwe nyika uchizva kuti nyika yedu yakasununguka. Vanenge vakutya kuti nyika yavo yakasununguka ine rugare. Unoremekedzwa kuita chiremera kune dzimwe nyika sezvinoita dzimwe nyika idzi. Tarisana naMozambique vane chiremera sei mune dzimwe nyika. Vane chiremera chipi? Andei kumusha uko kwete kungotaura tiri mumagrupu. Ngaende munangagwa. Ngaende munangagwa. Arume, toda kutenga dringi rakachipa, toda kutenga chingwa chakachipa varume, shuga yakachipa, mafuta akachipa, hembe dzakachipa, mota dzakachipa, mabhasikoro akachipa, ndegewo dzichichipawo, zvinhu zvichigadzirwa munyika medu, mota dzogadzirwa munyika medu, ndege munyika medu, zvimwe zvimabhazi zvichigadzirwa munyika medu. Toda kufamba nyika yakanaka, todawo nyika iyi masikasheni anotakurwa marara, mvura ichiuyawo zvakanaka, zvinhu zvifambisene zvakanaka mani. Tidzokere padzorofo tu. Dai mwakomana vanongwa doro, amudi kuti doro richipe here wawo uchipe. Asi kutenga bhotoro 1 per day. Amudi here kuti doro richipe. Kana imwe asikana kumabhawa, amudi kuwana mari inoshanda here kumabhawa kwacho. Pano kunyengerwa dhora usiku hwese. Uchishandira vana. Andaitosunungura nyika yedu. Kana imwe machechi, zvii zvamuri kuwana mari dzamuri kuwana kubva kwanu, dzamunotora kuwana idzodzo imari kana zvegumi zvacho, zvii zvegumi zvamuri kuwana kwanu. Chiri kubuda chii kuchechibwa youth progress iripo mai manje ndeipi? Andaitosunungura Zimbabwe. Kutera zvana munangagwa izvi. Zviva kushishidzira vanhu futi, vashishidzira vanhu nemasoja, vanotsvaka kupfekedza vanhu mauniform echisoja. Masoja garai makagadzirira vanhu vanongopuwa uniform isiri yenyu, irwai navo. Mapurisa vanhu vanongopuwa uniform isiri yenyu, irwai navo. Getsawo itaita nazvo zvana munangagwa izvi. Fake police, fake judiciary, fake political parties. Only development yaita munangagwa kubira nyika chete kuparadza upfumi hwenyika. Iko zvine zvibabanja ari kungobvisa mari achipeya vanhu chete kuti vasapa 2030. Ngariende zimumbwa iri mani, zimbwa remunhu zipfene iri.